Apa unombozona wanimisa panongo yakareba sei? Ndakuti pakona wewe tisangane pakona panapa. Iwo ameno zvaonga kuti tanda kuno kwamira kuno kukona kuti uzokusimudzira ngoti kuno. Kona isekuru idzo zvinyaya dzekuda nyaya dzimadziro komiti nana mai rutendo. Ungafambira makuwa nemunaka kwakaita iko kunofambira makuwa. Idzo nyaya dzekumuchato zvedzakaitika zvekumuchato zvedzina isekuru. Muchato wani? Muchato umwana wazvanzi mai wa ningiriki muzukuru waningi wamadzwa ndokuzazu. Zve ndokwatanga tiri zvota kudzivudzwa nyama dzokuzonzwa vakazoisa zvenyama mumabheke. Kwai kudi vakazoisa zvenyama mumabheke zvehama dzenyu zvedzodzi dzekusada kusarira apa vana kukopwa kumuchato kwacho. Saka vaenda kumuchato wasina kukokwa. Wavasina kukokwa kungotevera kungoti kwanzi ndewo kuti chipedu. Meraone zvavachaita kune wedu. Zvisinei ndawenda ndakudedzera gani ngosvika panhawu yenyaya. Chinhu chandikashamadza ihope dzandakarota. Kudii zvesekuru munodzoka motivhundusa bodo kwakanaka. Hadzivhundusi zvacho. Ndiri kurota paya. Mve ndiri kuna gauni. Unoziva zvokuita gauni remuchato riya? Ndikuti gauni iri nokunaka kwarakaita rinobate mudenga ndichiri pangu ratogwa ndichamupupuri. Ndikuna mve gauni riya dhuma rauya patirira rifarira mukati. Aratifukidza. Ndakubvunza ndikati ndakutorwa kuti you may kiss the bride. Indirimo mugauni muya newe. Seka zvako mwana waJarawaza. Naisekuru. Asi kutaura chokwadi ndahla kuti nditaure navo ndikati ndomuudza ndoregera ndomuudza ndikati zviri nani kuti ungofa wataura chokwadi chako. Zviri nani ungofa wataura chokwadi chako. Nokuti unoona ndahla ndikati zvino mwana wasawira wangu. Asi nyaya dzine dzisinganetsi hadzo kufambisa bambo wangu ndokwanisa kutaura navo. Asi kuti ndimuudze ndichaunge ndakuda kutomuomesera. Asi naisekuru. Mukati umu muri raitira kuchemira. Unoziva ndazvifunga kudai mwana waJarawaza. Mari yako yefishi usati yako usafunga ndiyo ndokufara. Mari yako yefishi ndokupa. Mari dzedu dzinopinda musatuni. Makanakirwa zvine fishi dzangu dzamakavata madya ndo dzamakanakirwa nadzo mukazorota hope. Chiwa. Unoziva ndazvifunga. Ndakagara ndikati mavhaririro wacho atakaita ndangonzi you may kiss the bride. Ndirimo mukati muyekera muya. Mugauni riya. Ndawa pane chinhu chauya mumusoro mangu kudai ndikati ona nhumbi dzakapfeka moyo wozorora ndichamuona. Ndikati mwana waJarawaza ndakumuudza. Aya ndo anonzi manenji. Anonzi mashura chaiwo. Zvokwadi unoona zvaitika muhope zvikanzi zvaitika kuti chimboswedera padhuze nenusu. Ndinongoti ungofila. Chiche ndinofila papa pachina kana magiya. Ariyo fanziro 5. Body ndo yapera. Injini ichiri nyowani. Body yapera. Apachina. Munondidii naisekuru. Injini ichiri nyowani. Ini ndichiri kutema dzinobuda ropa. Injini ichiri nyowani. Sekuru. Munakura imi mazvinzo. Ndikukura chiko. Aiwa kurai. Aiwa. Adzisi hope dzasi intention yamatouya nayo. Mauya magara mine nyaya. Chandinoziva hope. Adzipotsi. Azviti chivona izvo zvomotaura handiti mamagara matongoona kuti mamatongouya nenyaya yenyu. Saka ndo zvamakazokweretera hove dzangu izvozvo kuti mugozowana kuzada kundiudza mashoko enyu asina nebasa resa. Bodo. Ndo zvandati nawe hove ngaende pasaidi. Aiwa iye ndika pasaidi nokuti dai musina uya kuzokwereta hove dzangu. Dai musina kurota hope nokuti ndakakubvunza yechikwereti ndo saka makazokwanisa kurota hope. Kana dai ndisina kubvunza chikwereti mairota hope here naisekuru. Ndo zvandiri kuti dai wanyarara mwana waJarawaza ndotanga ndatsanangura nawe nawi. Inabu yakanaka. Usafura muchato. Moda kundiburaya. Muchato mbira kundiburaya. Kuti ndipinde muguva. Ndokupinza muguva kuti ndikujoine inini kuda kundirikuruta kuti ndipinde muchirongwa. Sekuru. Amoni kuti makukonewa makutadza kana makudaro. Dei tatasiya nawe yechirongwa iyi. Tosiya nawe yechirongwa toronga. Atina chatinoronga kandinoronge ine murwere akaita. Chirongwa chinhu chakatorongwa isu tiri kuda kuronga. Aiwa makaronga nevamakaronga navo indakachena ini. Ina ndimwe mapiritsi handidungiri. Handitozvikwanisi kutorarama ndichingononga. Nzira dzakawanda dzekudzivirira kuti kana mumwe wako achigwara iwe usingagwari. Aiwa mishina yenyu handitoitembi zvakanaka ini. Saka muchiti makanyeberwa. Nokuti ukaningirikira kudai unonyatsonzwa kana ndichiripo. Ndichipo. Kana 2013 ndichipo.
Hanzi kunaka zvaro vonde asi mukati rizere masvosve. Ndokana woti masvosve mandiri zviita sei zvinonzi mukati mangu mune masvosve? Makatovora kare, makatofa kare sekuru masoja aya kuchiri kungosimbawo kwekunze asi mukati umu. Unoziva kuti wainofana kufara ndiwe. Ndichifarirei? Kufara chaiko? Kufarirei nei sekuru? Kusatambaona kuti ndione ngwabata bank account karangu mari dzoveterei. Ai warega zvakuti sekeri kwari waJarawaza nai sekuru. Uchinotora mari yapinda unotora ndione ngwamembe tsaira. Aya zvakaoma. Izvo zvimari. Unoziva kuti hausi muviri wako here? Unoziva kuti hausi muviri wako. Iwe nyatsola zvinonaka unosimba. Zvinongati makabeji woti matapura. Regai ndiso ndafa zvangu nenhamo yangu sekuru. Ndife ndafa nokutengesa hove dzangu ndichikwira ndichienda kunohodha hove ndichitengesa. Ngatingorunga zvinopera. Panopfura vanhu pano. Taurai. Ngachirunga zvinopera. No, pane vanhu mumaneko. Taurai tini. Ngachirunga zvinopera. Iyo ndichasvikaumba kwako manheru. Tunyatsopedza nyaya iyi. Aiwa hatina hedu nyaya yatichagona kuuya tichitaura kumba kwangu sekuru. Chiwa. Ai. Ndinouya manheru. Ndiita kuti vanhu vasandiona. Aiwa gedhe rangu ira mutombofa matomboripinda sekuru. Izvozvo hazvitomboiti izvozvo. Garai matochera chikomba mapfira pasi. Kupfira pasi imbwa dzinunge sekuru. Pfirai pasi chikomba. Imbwa dzinunge. Sei musingadi kukura kwenu? Ndiri kuti ndouya usiku. Ai usiku muchiuya kuzoiteiko usiku muchizotaura. Raisi rekuita sei? Mari yamunoenda kutengesa raisi renyu iroro chiuya ine mari iyoyo muzobhadhara chikwete chouyu. Yaisiri yemaintentions. Aiwa handiti mari munayo. Ini muri gudhu samari 10 mari iyoyo chindipai mari yangu. Unenge wakuita sounondiomesera. Handisi kuomesera ika mari yeraisi yamunoda notenga iyo chindipai mari yangu sekuru. Ndouya nayo manheru. Aiwa muuyi nayo manheru chindipai mari yangu sekuru. Raisi yakumba. Ndakanganwa ndina kufamba nechipamba. Moda kuti tisechane here sekuru. Ndozvamako. Akana kwada kundisecha ndobvumai. Nekuti muda kundidya mahafu kuti ndikubatei kuti mudye mahafu. Aiwa ndisiyei zvangu ini tondibvirai kumhepo. Kunge takozungu mwana waJarawaza asi unoziva kana muromo wako newangu kulia zvikasangana kudai ispark. Hamuna kukwana. Ispark. Hamuna kukwana sekuru. Dai manga musiri sekuru ndaimbokudirai mbama chaiyo kutombokupai zenya. Saka izvo wakundi challenge here. Zvimwe zvacho tine tauya on the basis dzekuti tiri kuda kugadzira relationship asi kana wakundi challenge wakuti hey handina kukwana. Hamuna kutokwana saka makatokwana mboreni dzenyu sekuru munototi makatokwana. Imu muchitozviwa unotoona imimi muchitori chihure chaingova muna mai vako tongochita sekuti hapana pauchachinzoenga chihure ichocho. Look at me. Look at you. Nditarirei sekuru. Chindipa kunzungu ndifambe. Munoona kuti mungagona kuenda. Ndinoda yavasangana nangu. Aiwa zvenzungu zvandikupizve imbeu yangu yandoda kuenda kunorima kugokwe. Indine mushaka ini. Handiti semuka munongo handiti semu munochemberera munomtaura. Ini mwana wangu uri ku UK unotumira. Chero mukava nemwana ari ku UK asi muri Roger. Ina handisi Roger ina ndi Roger sekuru.